Ora zvakare. Enzo aisha uchajaira kuti ndewe nema. How best would you want to know kuti ndi Enzo kana ndaso Enzo? Nandi Enzo une dread akazesa bibhori ni musoro. Uya ninga kupingo. Pamsore mkulu. Mainchagere. Utsaga Enzo. Randa mainchaga. Enzo manu. Enzo akazosimba kuita matama leso nemusoro wakagerwa sosi rini. But anishaya matama ne Enzo mga. Ane mari nginoziva. Asi Enzo yandiolisa kuti Enzo. Saka uziye Enzo zvo. Iwe Enzo nomuziva nini? Ana rasta, ane rasta. Akagera. Indaba akazi nengangagera kuti udai. Ngaibi kuti Themba. Ya, ndapika man. Ndeibi. Gudo. Themba Gorimbo chingondibvunza handiri panapo. Sorry, nandakaneta ndapika manje hensa mguru. Ndeibi. Wati udiwe Enzo? Bvunza ini ndiri panapo ndakanzi chinenganga. Wakanzi chinenganga because hausiwe chaiwo. But ndiwe but hausiwe. Net one. Ndienzo. Makaneta neko mdhara kubva paipa yamusati mazorore. Ayo. Ndi Enzo zveshuwa. Enzo. Themba. Mbana iwewe wakanjairira pa-Instagram yo. Yasa handisi kuda violence. I'm not so violent today. Wewe nhasi ndiwe suda violence. Aiwa but kana ukangonditaka ndogona kungopindura because iwewe neni it's okay. Kwete avasikana vanga vanandida kunzi ndiite nharo nawa. Mukuru ka ndikuita muchibhaidza dhiri renyu zvekudaro. Ndikuita muchibhaidza dhiri renyu zvekudaro. Handina dhiri randabhaidza. Wati iwewe unondisendera message. Aiwa. Let me just keep quiet today. You want to keep quiet? Today I have no energy because handsome good. What is it? Handsome good. Ndaida runanga na kalafu ndona ndaunza uchana. Handsome good. Ingawa zangu mpeso wemajokes kana kuti kudika majengo waka. But pane malevel ekundoya ndiita naro nawo. Wanza handsome good. Kana kuita majokes na vanhu malevel. I don't even know this person waongoidondile so. At least Enzo is a well known. Sparks is a well known. Ndara kalafu arupisa mazano ndo. Yeah, but ndiri chihure yachisa isi mbiri. Themba. Themba. There's people who are known internationally and there's people that are known locally. Then vanofana vanoziva kumabhuku chete. Aiwe handizoti hamusondimute imbwa ichi ndizoti ndihure imwana iwewe. Mwana kadikidiki amukunzwere. Yes. Sister. Iwe inini ndiri nani ndine mbiri yechihure kuyewo nembiri yekunorohwa neshiri yekupenga denzi munhu ari mentally disturbed. Zvako zvekuonererwa kuno kumufana kuno kusina kuva nonzi puroni yemulonyeni ndosikosingadzoke. Zvako zvekurova chibhakera muti wemubhanana odonho odozvononge wangwambi kula dhawani mufano yedu wese usanduze zvekuti hure usanduze zvekuti hure because ndakakutarisa uri chana kambwa katikitiki aiwa kambwa katikitiki sorry kumashure kupedzisera handipindurani nevanhu vakadaiso handsome good aiwa ameno malevo asiyana aiwa ndamunuta ndai. Aiwa malevo atisiyane wangu. Wait a minute. Because I like to joke with people, but you know, vanenge common sense firstly, and then maybe around my same level of Saka nasi mukupa Enzo paper 2. Yeah, Enzo, at least Enzo I can, but you can see kuti Enzo DJ Sparks, akatoita interview neni panapa, that's better. Kwete mbiti ona Gorimbo ka aubvunza Gorimbo iwe takaziyana dhara taziyana kudhara ka ndakatouya
muinbox makweyo ndichokuti ndegorimbo ka Ah. obvious message bauchaiona uchaona message kuti ndiye munhu andoziva maybe uchaipindura maybe auipindure but mufana ndomuziva ndakatomba iyoyo kana ndakauya kuzi tizotaura nyaya dziri kuinbox kwako iyoyo ndotokuaproacha kuti titotaura tiri tega semunhu anenge uchiziva chinozoita kuti uzotora zvinhu izvozvo ndotozofonerwa nana mudhara kunzi uri kuita sei painternet uri kutukana nani painternet watora zvinhu zvatitaura tiri tega but iwe unozvita ndoda aiwa usati waenda mberi nekubvunza kwako Enzo usati waenda mberi nekubvunza kwako Enzo, that was a critical issue that I was talking about. That's not a joke. Saka nyanga ndakauya ndakaurati saka ndakauya nenyaya iri critical yokuti ndine ndaita mahwana akadai somukomandi basi renu ndoita sei Enzo, that was not the topic. The topic was around many Zimbabweans, and you know that is a sensitive and critical thing, Enzo. There's so many people. Enzo, you think that Zimbabwean are going to America? They are happy to be here. I want to ask you. hatida kuenda ikoko ngatisade kuti tiende kumberi ngatitangire pekutanga ngati zvatiri kutaura tiri two isusu tiri kuita nharo dzedu tine maviews akasiyana. No, but that was the story. No, that was the story. So does it mean to say kutora zvinhu izvozvo unozvikanda pasocial media? Ne ndikubvunza zvinhu zvakambooma kupindura. Aiwa wakandigumbura in that moment. Saka kana ndakakugumbura iwewe uri murume iwewe, you are too emotional zvekuti ndakakugumbura kuinbox. Ipapo ndiri emotional zvekudaro. I'm not going to lie. I'm not a guy that will lie to you, and I was emotional then. King Pepe man, King Doctor Pepe man buys right in Ranbo. In Tony Chugumbu. Yeah, but I'm a man. Like you are a man, you come here and talk to me. I'll tell you, in that moment I was very angry. Man buys right King Rumba, to Daro, to Unonachi, the Ganota. My moderators say you are fired. All moderators stop controlling. Sorry. All moderators stop controlling. You are all fired. Chimbomira iwe handsome good. Kanibota nemunhu zinesense kwete vasikana vaya chimbovabvisa sha andi handsome good. Ndiri munhu anoziwa pavanhu sha. Wanzo ere handsome good. Handsome good. Ndiri munhu anotiziwewo pavanhu sha. Ndingava ndakashata zvangu kabati ndinoziwa zvokuti ndikaonekwa ma conversation angu ndichitaura nevanhu vaya you know andoti ndadzidzikisira too much. Ona Themba kana iwe usingatoti vakudaro ka iwe uchitika kuvatuka kana kutaura. No man, I was here because handsome good ansendera miri zvikanzi Themba ndakatowata ndiona bhora zvangu but ndatomu ina handisi kuda vatuka but mandituka Facebook, so inini I'm not, you must remember ukandituka ndokutukawo. Right. Ndremzvakoma nanchiti inini taura nyaya yako Enzo, you are sensitive. Pepe mukuru makandibhaizira last because ndaitaura nemi confident, ndaitaura nemi nharo dzechirume dzedu tega. We can't say we have to be as men, we can't be emotional zvekuenda unomakisana kana kuti zvekuti anzi nyaya dzatanga dzichitaura vanhu vachijaja nyaya dzedzi dzakanojajwa ka anotongoluza tomuziva undiziva ndianoruza zvekusocial media zvekutanga kukanda nyaya dzedzi Themba Gorimbo unotozviziva kuti nyaya dzedzi dzinopera sei vaibata but inini Themba Gorimbo nharo dzedu dzataita dzanzi nharo dzako neni tiri two, there was no need yekuti nyika. But what gave you the guts kuuya panyaya ya uchida iso kuinbox pangu wangu? Why? Check ndakauya kuinbox handina kuenda unonyora pastatus ndopanotangira nyaya magatsi but ndanambokumenshena here zita rako wanga usina kumenshena zita but nyaya yekuti ndinokuziva ndakauya muinbox handina kuendotaura nezvako pasocial media. Enzo, ini ndatisingazivi kuti wakatombopuhwawo mota. You were not part of the problem that I was talking about. I was talking about other things in that moment. And I did not even know. And you came to my inbox. I don't fight people if they don't come to me. If you come to me, I'll fight you. You understand? I was only directing my thing to people that are in power.
I was not directing my thing to you because I understand Enzo, Urimu Zimbabwe sha. There is no way you can go against anything that is in Zimbabwe. You understand? Because I know, even myself, besides being a fighter and whatsoever, I cannot just be going there to Zimbabwe and say this stuff here. You understand what I'm saying? So I'm not stupid that I know that I will have let's say, Zimbabwe. You are saying this, but Zimbabwe. You know, it's not something that is normal. You understand? And I know that you cannot even do that because you know what? I used to see you to Scott, what. I know that those guys support you. So if you go against the regime and whatsoever, and it's not because you want, but it's because of the circumstance and the situation that is in Zimbabwe. You have to depend on things like that. Aiwa Themba, maonero ako iwoka maonero ako zvanofila inini ndinozviziva. Tingotaura nyaya yekuti inini ndakauya kwauri Themba ndichiuya kuzokumbira advice. Alright, ndakabaiza. Ipapo ndakabaiza. I told you I was emotional in that moment for that. Ndakabaiza. Saka ipapo ndopatoperera nyaya zvekuti tizoexplainana kuti hanzi chii chinoitika muZimbabwe I know the situation. Again, we cannot go dive deeper. But kana wanzwa ipapo wapanzwa ndapanda kutaura kuti in that moment I was angry. Ende musazvidzokorodze mukoma. Handina kupromisa ipapo wangu. Makazvidzokorodza mukoma ka. Mina musazvidzokorodze muri munhu mukuru maiziya. Enzo, I was surprised for you to come in my inbox. You want to tell us zvakadaro. Aiwa mukoma ka. I want to understand. Imimi you were surprised, but imimi was not dzokorozi panapa. Mekeza ata. Aiwa zvezvi mukoma musazvidzokorodze zvezvi. Hatauriki panapa iwe. Hatina kuonyoka sevamwe vari panapa. Dai musaite yakadhakwa mukoma ka inorerutsa inoita kuti vapana vanenge isusu tikushayira respect and type inenge isusu hatifanira kushayira respect tinopenga respect yanhu vakakushayira sa inini ndotaura hangu chokwa iwe nongondiziva Enzo from before even paunondiziva when I used to come to Zimbabwe regularly. You know I always speak my mind, Enzo. Whether people vakandilaika kana kuti vakasandilaika, I have never been that guy. I will shy away kuti ukanona ndikatoita zveshy away ka it means I'm not Themba anymore. Ngatotengesa soul yangu. Mukona mukoma Themba imimira muri munaribhora murambe muri munaribhora zvimwe zvinhu zvatinozoda kubata mamwe acho magetsa handiziye mangwana aziye mukoma. Yeah, but Enzo, social media kai Enzo, kuva munhu naribo ndiri munhu aribo, but I also have a heart, Enzo. I have a heart of a person. If you have a heart of a person, then you must have a different approach. Find a different approach, find a better way. Good. Enzo, ndikakuudza iwewe chiri tu panapa. What led me to be like that? You'll be surprised. It took long. When did you last see me, Enzo? 2021. I know that. And you are Themba Gorimbo $7 in bank account. What do you think? What do you think made me have that? Well, Enzo, Aiwa, I will tell you. But Enzo, when I used to come to Zimbabwe, I said, Enzo, who that in South Africa and you what? You remember? I remember, Uncle. Yeah, but I get to a point where I get to a point where I had $7. What do you think I was coming to Zimbabwe to do every weekend, every here and there? Because I used to have money with those guys, and the people, they steal my money, my brother. Wanza Enzo. I'm not going to go deeper. And those guys, in the name of this whole thing of ZANU-PF, and I was broke to a point where I had $7 in my bank account. Not because I didn't have money, because my money was stuck there with the people in power. You understand what I'm saying? In the name of what? State House. But I don't want to go there, Enzo, because, this is a topic for another day. I know those guys, Scott. You used to see me as Scott. You used to see me
Yes, I'm not talking these things just because I'm talking. I know those guys, and you know I know them. Quite a problem. Okay. But anyway, I don't want you to be in trouble. I don't want any problem for you. Mkoma, In trust me, any way, Mkoma, I will never be in trouble because my views in you as my views am. So I will that's never good. be in trouble. But Mkoma Themba, musarambe mchinitsa vanhu vakawanda. Inini Enzo anenzani vanhu vakawanda. Ngoza kwati tine hedha. Yeah. Ndati hanzi naEnzo musarambe muchinetsana vanhu vakawanda because munozosangana nevamwe vanohedha vakatenge nini. Aya, iwe ndiri kutokuda iwewe because ndakatokumira wakaiona tooth brush yako Enzo anzani Sparks yakasvika tooth brush yako wangu. Mudhara iwe unodenda iwewe. Aiwa mani. Aisasvika. Saka Enzo manzwisana kama differences enyandi. Chigai chamaita bona ndakatovhurira nawo imwe phone yangu ine account yangu ndana tongoti auya nditaure naye ndato block. Chigai chamaita mukuruka mauya makabvuma mhosva yenyu yekutanga vanhu vesina ndavaudza panapo kuti auyi munhu ikao zvinhu zvakadhakwa zvanenge achitiitira. Dzimwe nyaya bona ngadzisataurwe paindaneti zvimwe zvinhu ngazvisaitwe paindaneti and then chimwe chinhu chandinoda kukumbirai Mukoma muri tozviziva kuti mune maondero enyu zvenyu ka but amana musazoramba muchitukirwa mukuru wenyika mana babani baba vakatsamwanura watanga Enzo pane mandakambotuka mukuru wenyika aiwa ndodunivunze ndiudze ndakatuka mukuru wenyika papi aiwa Mukoma mboisa degree kunzi rezimu nekuti mukuru Enzo Zvarambwa. Yeah, but I think zvina zvikwanisa kuitwa peaceful here, like munyika. Ndajoka. Sorry. Enzo wanaende. Aripo. Morning. Enzo when it comes to nyaya dzemukuru wenyika antobatikana. I think kuti we should come to a point where we just there is a better way Mukoma Themba can deliver his message. But there's been better ways and there's so many better people that have tried to deliver their message in a better way, but nothing has changed. Maybe this way is the better way now. You understand what I'm saying, Enzo? Maybe this way will work. Maybe. You understand? Maybe things will change this way. Because you know what? We cannot just follow the same pattern. But we have to change something. You understand what I'm saying? I cannot just... We cannot follow the same pattern and expect change because it has been there since 1980 to now. And nothing has changed. So maybe now we need someone different, something different. Some way. I think you're not the right person for the job. Message, maybe message, but I'm sitting in clash clash already fight say fight ya mutaure muringi meme munoda kuenda Themba Gorimbo munzwisa makanisa Enzo anosvika chwa marara anini ari Themba Gorimbo kanzi kundiringi ndiya na mama munzwisisa saka uku ku politics ukusira ivanota se vanonyatskuziva maitiro azvinoitwa. I'm not a politician. I don't even support politics. I know politicians are politicians. For me, I support the people that I see suffering, Enzo. You understand? So, I need Zimbabwe. But because of circumstances, we can never do that. Who? Tell me now, Enzo, in Zimbabwe, has gone far in any sport based in Zimbabwe? Nobody. You understand? Hakuna. Why? And we've got so many talented people, hungry people. Why can't we do that?
tingati zvikonzeswa nenhingirikini negovernment here kuti kama atadza kuselectwa kumanchester united or something wangu ukona mentor wangu that's not the point handsome good that's not the point because I am just saying something anoda kutombotaurwa naye pasina vanhu vaiziva pasina vanhu pasina chipo because comment section chinyora kuti comment section itanzi mota zvipi chichika I think maybe atinzwa naye. You should never care about the comment section. Enzo, you are talking to me and I'm talking to you. Don't worry about it. Zvinhu zvaunodaiso nazvo ka nezvimwe zvinhu zvaunenge uchiona ka I think ukuzviona Enzo, don't worry about the comment section. We're talking here man to man. I'm going to tell you. You started by and then some good. Don't say that come up. We saying sport. I'm just saying sport. We're talking about many other things. Brother, Enzo, but you know, there are just some things that are through Sangana. Maybe because I'm not that very educated when it comes to politics issues. And I'm not political. I just see things in people. What I'm saying is, Tomboti ndinini kuita mixed martial arts, ndokutamba cricket, ndokuita swimming. Pangaita here disadvantage yekuti ndatadza kuzoenda kunosuna ku Asia because of the current government. Yes, of course. There is. Don't say how. Enzamgudo, where are you now? I'm in America. I'm in America. Yes. Okay, I don't want to go deeper, but that goes to tell you that so many Zimbabweans with talent, if they want to go and do something better, they have to leave Zimbabwe. We're not talking about sports. We're talking about critical skills, engineers, doctors. So many people in South Africa, so many people here are not tutors. I go to my cruise ships. The cruise ships that dock here in Miami. Ndakaona mpesa ni maplate akadaiso. And ndakamunza kuti ndakaona this person ukaona maZimbabwean you can tell kuti mpesa we any education. Ngati komdara aufatitora nyaya baba they respect me I talk to them. Ngati komdara inda zikaza chama takatosiya kumusa isusu ngati akomaita nezvemdara zikaza I had an IT degree and I was working IT but mabasa ku Zimbabwe there is nothing and then South Africa was changing so ndakato apply mabasa kuya kuno then I come here for 7 to 8 months. Vanenge vari muchikepe havatendebi kubuda muchikepe. That's why I go there and wanza mira ndembopedza vari muchikepe checha unoziva kuti handsome good it's like wakagara muroom mako imomo and the worst part is vanhu vari kupinda muchikepe momo vari kuita they are enjoying their life to the best and you are not even allowed to enjoy your life and these people havana kana life isha and they have to send money to their families 8 months usina kuona family yako udzokera kumboona family yako for 3 months then you come back again but these things shouldn't be happening because vanhu vanofana kunge variko kunde vamwe vasina education kana kudai so vakafana Themba tofana kuti tichinzwa nani ndina I'm not a politician. Me too. I'm not a politician anditi me too saka zvinhu zvatinoziva isi zvinogona kunge zviri zvishoma unzwisisa toona kuona zvinhu zviri pasurface ndakada kukubvunza kuti uri kuziva kuti America yakadeclare hondo kune kamwe kagroup kari kuNigeria vada kutodeploya army yavo kuti ipinde muNigeria but maNigerians ese ari kuramba achiti maAmericans matanga kasipirike enyika yekare uri kuziva here nyaya iyo yekuti munongotsvaga mune zvamuri kuda umu munozongotsvaga kanyaya kamunongoti toda kuya kuzongoita toda kusolva but that's not Zimbabwe politics, boss. We are talking about Zimbabwe's problems. I don't know about other people's problems. So my problem I remove the medo let understand. My problems edu tinawo isusu but mamwe acho atisisa kama konzeresa. Ibada. Ndiani akama konzeresa? Atizoziya mukoma. Ndosandiri kuti atima politicians ngatisataure zvinhu zvokuti tinozoda kuzonzvidza. Ngatifonerane tichitaura sevarume. Ndati ndiani akamakonzera? Man. Pamwe ndiwo unenge uri murimi. Enzo, my problem is that and you can't say it here loudly because you understand.